handisi zvangu pacompare old dispensation nenew dispensation, but panapa nyaya iri panapa ndeyekuti muzimbabwe mune zvimwe zvinhu zvinogona kutongosungisa vanhu vakavarayirwa vasingazive kuti chii chinenge chichiitika. So panapa muri zimbabwe nyaya ndayanayo yakamira yakadai so iri kunzi 9 villagers from Watsomba in Manicaland have been charged for allegedly booing First Lady Axelle Mnangagwa during an address where they are said to have disappointed of her philanthropic work. So panapa muri Zimbabwe vanhu ava vari 9 vakasungwa. Nyaya yakamboitika zvakare muna 2017 vanhu vanga vambozvitry kuda kuzviita pana former First Lady Grace Mugabe ndobva vasungwa. Ike zvinezvi hatisi kuona musiyano, pane vamwe vazvitry kuzviitawo futi ikoko ndobva vabatwa kubva vasungwa. Asi muri Zimbabwe chazoitika panyaya iyi pane ma-lawyers of human rights ndobva vazobuda vakati we rescued 9 women from detention after they were arrested charged for allegedly booing First Lady Axelle Mnangagwa during her address at Watsomba Business Center, where they reported failed to access some favors which she was doing out as part of her charitable work. Maloya ndo atozopindira kuti vabatsira because unongozadza muZimbabwe ukasatowana maloya ma-human rights anenge ari mawana ako. Chimwe chezvinhu chinenge chiitirwa kakuchikidzira vanhu because vanenge vachizoti mhosva chacho munhu anogona asina pa because haunganzwa ngoningina munhu, but chinenge chakuitika kana kakuchikidzira kuitira kuti maZimbabwe zimawaziva zvikaitika uku ava vakasiyiwa vachingoenda vakadaro. Mumwe munhu anenge ari kana kunana Gokwe kana kuti imwe nzvimbo kana kuti kuBlues vachada kufamba vachienda ikoko voda kunotry kuitawo zvinhu zvavanga vamboita. Vanhu vari ikoko vachabva vati handiti kwaMutare vakambonzwa iso regedza tingoitawo zvimwe zvacho vanhu vanenge vopedzera vakuenderera. I'm sure ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitirwa, but muri Zimbabwe imimi ndauya nenyaya panapa kuti timboonesana mundiudzewo muri kuionawo sei nyaya iyi zviri fair kuti iwe ukangonzi wangoningina First Lady kuti wakutosungwa